Ii. Ngona musoro yese. Musoro ne gomba ko. Wakapinda maoko upinda wakadai kau. Pinda minwa yakupinda ukati. Akasonwa matombo ese akapinda. Makabudiswa mumochari makatoona kuti muri mumochari hamuna kuzviona. Handinonyepa ndizvo kutaurirwa ngemungezi ako chitauro kwacho wakatora time yakareba kupinza umu ngati ngati experiment munhu uruko ngati experiment kupinza kwai zvakanditorera time akutaura iye mungezi saka izvi kwakuzotaura takuwadi tinoda kuzosvika kwakuona ani uya wouya hero iwe ngazi yeziri ikati zvawakafa iwe kai ndiwo wakafa kaiwe akutoita direct 5 minutes dzia idzo tataura dzia idzo hadzina kupera tobva takurapsa futi ipapapo tobva taiswa futi mutroti kudzokesa kwedepi kumochari. Unasha Studios inokuigirai nyaya dziri pachena, nyaya dzechokwadi dzisina tsvete dzisina kuwedzerwa, idzo dzanosangana nadzo pakurarama kwedu kwemazuva ese. Zvikuru sei kana uri mutsva paplatform ino, baya zvako kabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva dzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. Apinda mumochari anenge ashaika. Mimi chichakaitika kuti muzopinda. Ini ndakabva kuinyanga nemotikari. Ndakasiya kubasa. Akaitapo manager wangu akandikumbira kuenda kubasa uko. Kuenda taishanda uko kuAdha. Saka wakatikumbirawo the late Nyamakanga Thomas. Kandiperekedzawo nemota yako. Kuda kutora motikari yangu iri kunyanga yakaenda uko. Tobva tachienda ikoko. My driver. Driver. My driver mota yakadi. Matraks. Matraki akadi kuti chinatsoziya. Driver mama UD. Scania. Saka musiwe mama kaini maenda. Ndine motikari yangu, my personal car. Nanga iri rudzi. Opel. Ka Opel? Sedan. 1700. Saka tamu Opel hande. Toraenda nyanga. Taratiri nyanga. Tozoti maskati todzoka kwakuuya. Kaza ngatiende todi takaita mukonvo. Touya muzira raini mota yangu handidutakura vanhu vandinofamba ndege. Kana panyamuka tikafira petrol full tank vakudutakura vanhu handidi. Ngeiko? Handidi. Ndozosvika patropic 10 off. Kaza ndatora mukadzi uri mbuyu musikana uyu one kubuya naye kuya. Dada already ngapinde. Obapindawo motikari kwasvika Julius Dero kusvikapo kwamboti mire pa Julius Dero pakasini. Bvapo 10 off. Tikati munhu wenyu auri mumukawo. Kanza uda muendesa uendesepi. Kuboka parupinda papo. Tobva kusvika U10 wo. Parupinda paya pasarupinda. Unopaziva? Ndopaziva. Ndasvika U10 ipo. Ndikati anotaura naye, anomukumbira kana kuti mari kana nini. Ndinobva tandouya kwakuya pana. Kusvika kutandara pana. Mukomana mumwe wacho anga ari panapa waindaita kuti waenda uri kumaminda ike. Wakaberekwa wanga ine mazuva unga 7 days here kana kuti asati asvika waberekwa. Saka ndobva tasvika apa tati madini wamai panapa. Kaza niksi ndobva taenda kumashopu. Svikai kumashopu kwautenga zvekutenga uko. Ngati zvese zvimuruda torai zvimuda. Ndadzokesa. Mamene mari dzenyu. Ndobva kwakudzokera kwakuenda. Uko ndakasiya truck yakaloda. Toda kumukira Monday morning. To Sunday. Mudziva akabvunza chii chiri kunetsa kuti mota iri kushupa ina maizi mota hapana chiri kunetsa. Ndobva kwadini? Kwakuenda. Taenda kubva kwasvika kwabva mungezi mubuku. Pamedicine apo. Pane pakaita kevi kokwidza pamedicine damidza manzi pamedicine. Ndo pakauya akavhara road manje. Zvino ndingosenza road ndaifamba every day katatu kudini singoiziva yeso. Saka ini ndaifamba iye mukezi waifamba. Saka izvo zvakaita kakwanisa kupesana. Ino ndabopfawo motokari. Mota ibva yabopfawo mota yanga iri fit. Uyu kubva anzvenga waibva adarika ibva apfuura kwena. Imota ibva yawa ipo pa.
ndokubvaenda ndiyo akazotosvika kutaura mapurisa kuti umwe wacho atofa. Ndiwo uya waonekure coffin box apa kwakubva uya kwevasiya pamatairi apo kwakuya kunitora apo patairi vamaiswa mukofini resimbi patairi vakomana ndo wakakwenda kuzoenda kwese nekuriri kwese izvo kwakundotaurirwa kuenda kwese nekudini takazoenda penharonga tibva penharonga tekuzoenda kudini. mama kakuwara zviri serious iyi ukona musoro yese musoro negomba ko wakapinda maoko upinda wakadai kau pinda minwe yakupinda mukati akasonwa matombo ese akapinda tinobva kwatsvetuka mumochari anyara uya manija uya ndinotaura ndakaperekedza ukuya kuinyanga uya kwauchifonerawo mugezi indai kuti ari trustee nemagezi ngekuti taisenza zvakanaka nawo ndokuchidini manje ndokuchizi ndoda kuona munhu wangu ndio laki yakaita kuti tizobude uku muzobuda mumochari ndio uzochitorwa kazi akatofunde ndii hatina kurapirwa pasiba takarapirwa papichi yepahospitalo yepatopu iyayi mune magezi ino takarapirwa kubva Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Sunday toti Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday ndio tanga kuti maibvumirwa kupinda baba wangu na mai wangu vasikapindiba maipinda baba wangu na mai the rest mukadzi vasikabvumirwa then kwazosvika ilile abana akazopatika ndipo takazoti umwe wangu uya uyu ndio wakafa iye uya manager uyo iye wakafa kazi iwe ndio wakafa wataitana naro manje ndokubva makabudiswa mumochari makatoona kuti muri mumochari hamuna kuzviona hatidi nyepatiso kutaurirwa ngemugezi ako chitauro kwazi wakaitora time yakareba kupinza umu ngati ngati experiment munhu uruzwa ngati experiment kupinza kwai zvakanditorera time akutaura iye mugezi saka izvi kwakuzotaura takuwadhi ndinoda kuzosvika kwakuona ani uya wouya hero iwe kazi yeziri ndikati zvawakafa iwe kai ndiwo wakafa kaiwe akutoitira ndarotiri then kwakusvika ipo baba alright iwe zvawakuita izvi wadii kaza ndayakokuona kati waita zvakanaka asi iwe kana yakondiona iwe manje usatore time bamanje uri udidini kai ndiri kuenda kutown okay kuya kutown kati usatore time uriyo kana kuti usatore nguva yakareba uzopfuura nguva yakareba kana kuti 5-10 minutes kai zvaita sei nikufamba sei driver kubva pano pausitoro kuende kutown toraitirana naro ipopa uyo akati alright tichatokuona mai manje ndobva abuda kuvadini ndobva aenda kodaro ikoko 5 minutes hadzina kupera pamanje 5 minutes dziya idzo tataura dziya idzo hadzina kupera ndobva ndakurapisa futi takurapisa futi ipopa ndobva ndaiswa futi mutroti kudzokesa kwendepi kumochari tasvikapo padhoo remochari ndobva ndamuka ndo ndakabva ndadischargirwa ipopapo hatisaitaona munhu wakadai beta udini uende kumba kwako tikutakure uendeswe kumba kwako kuno baba wako baba anganeimba kusakubva wakuenda kusvika vatatakurwa kwakudzokera kwakuya kubasa kwakusvika kusenza kuona nhasi chochoende apo iyoyoyo 76 kusvika 2011 ndipo ndadischargiwa pamai manje apo tiri muata 2011 ndo pamakazodisitotoakavaracha wakurwara mwiri wakurwadza manje makapuwa penjeni hatina kupiwa bhadha aipi munhu mari munhu akapinda hakuramba mari hakuna nemari mari karitopiwa kandiyo kirimatwenasati ya $40 iye ndoiripiwa kuna chiriwo kusvikira up to now mai anozviziva kuti mwana wavo akamboshaya ndiwo zvivanga uri wacho ndiri mamuripo mama
mwana wenyu akatomboshaya unotonatsozvizwisisa. Kana kuzviramba ere zvinhu zvakaitika. But mai Zviri true ngekuti zviri chokwadi. Yatisuramba kuti chokwadi. But mai saka mai akatomboti mwana wangu akatombochema. Ndio tsaona iyo. Ipa mama musati maroora. Tane mhuri. Mama tone mhuri. Saka anhu akatombochema ere kumba kuda. Wakurekera sei? Ndinochema. Musikatoti vanhu vanga vakutoenda kubasa vakutoda kuita basa rekuchera. Aya matombo aya akasonerwa muaya 3 years. Panapo atolisa madasina kukirwa namupangidza. Mune matombo ere? Akasonerwa makaita 3 years ari mwiri. Kuzotobuda munhu aya. Azobuda nezaro. Akabuda ngekuita kuzvimba kuita mota. Tara akasonerwa ari mwiri. Makombo aya muri kuona aya. Makarwi hondo iyi makamuri zve. Bawanga. Aiwa. Hondo yemotikari. Hondo yemotikari. Kana akatochema angatonga. Samushata. Kazona ari kuti wasi. Zvimukubvunza izvo. Kana wese ungoda kubvunza chomwana. Wese mukuhamba toda mukubvunza. Audzoka. Saka imimi takuverenga kuti imimi naJesu ndimi makafa mukamuka. Hatizosviki pana Jesu. Jesu asi kuri kudhuze. Kwakubhuya. Kwakubhuya. Asi but Sunday zvoba such. Saka pamama kafe mama pana chamakaona. Ngatodudza mimi. Kuna chiro kana ufunga kuti mudzimai wangu kana kuti wati tidunye papa. Nyepa kana kuti kwai kuno kunze pasi pana wasara nokune chakadini. Mwana greenish kana kuti tikafa unotanga ku greenish badzi ndo green basi. Nangoona green basi. Not anything. Hapana kana kana kuda kuanzvira. Zvisizvo zvisizvo. Chokwadi. Tingadai kare. Tata zvende makatoona zvikuseri kare tingadai takasoto kare. Sazoita sopera kudhara kudai. Upenyu hwenyu efere. Mutrodi remocha. Mwari wari kuti vakakuchengetera here. Vakatichengeta. Vakatichengeta. Ndio zvinomboita.